Ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa. Nhasi ndasvikawo munzvimbo yekwaDanson, kufamu rekwaDanson kuruwa, kwandasangana nemudzimai aita dambudziko rekuti pamuviri pake panongonyangarika, uyezve vana vake vachingofa vari pasi pemakore 2 years. Iwo achiti zvakare vana ava vakashayika nhumbu yakanyangarika nemwana akashayika uyu anovanzwa vachichema usiku, anovanzwa mumiti yakatenderedza paanogara vachichema. Ndo dambudziko raasangana naro mukati meupenyu hwake. Haachaziva kuti chii chiri kuitika, chiri kukonzesa kuti akangobata pamuviri panonyangarika, akabata mwana wacho maoko anofa. Regai tione mukana wekutaura nemudzimai uyu tinzwe kuti chii chiri kuitika, dambudziko rakatanga sei. Ndinokuchingamidzai. Chekutanga chandingada kuti mutange nekuita kunditaurirawo zita renyu nemakore enyu ekuberekwa. Inini ndinonzi Dorcas Chomveka, ndine makore 29 years. Alright Dorcas, waita dambudziko rako iri rokutaura kuti unogona kutipa zvizere here kuti zvakatanga sei, ndevana vangani wavashayikirwa nawo kuti uzosvika pakuti nhumbu yakanyangarika, uyezve umwe mwana ndokushayika ari pasi pemakore 2 years. Nyaya yekuti murume wangu akaba ndobva ndanzizvoni abva asungwa, abva aendeswa kujeri. Aendeswa kujeri murume wangu zvikanzizvoni murume uri kupikira hurumende hauna kupikira inini ndikuda zvinhu zvangu ndoda kuti ndibhadhare mari yangu inini pahuku dzangu dzawakatora. Alright, aitaura mashoko uyu kuti wakapikira jeri inini hauna kupikira, ndikuda mari yangu, ndiani? Ndamai wawakabira. Alright, vakanga vaba chii? Huku. Vanga huku dzingani? 2. Nematoki 2. 4. Alright. Saka iwo wazvitakura, amai ava ndopa wakafa wataura here mashoko aya, kana kuti vakataura usati wazvitakura? Vakataura ndichiri ndakazvitakura. Apa wanga wazvitakura pamwana wechingani? Pamwana wechi3. Ndopa vakazvitaura ipapo. Vataura kudaro chii chakazoitika? Vataura kudaro kuti pazoitika wakati zvoni preparation wakaenda unotenga, kuitengera mahara mwana yambofa akamubata akamukana kumona kana mhanza yake ende uchazviona. Alright, tichipfuurira mberi, chii chakaibva chaitika? Tabva ipapo zvaramba ndondaita gore ne2 months ndakatakura. Ndopa wakazoni ndodzoka ubva kujeri baba ava wakangondiona ndakangotakura. Ndiwo kutoti ndaneta ndikati please ndaneta ndikutakura mimba isikuta sei isikuberekwa. Ndobva ndaendeswa ndondanyorwa tsamba ndoenda kwamaikoro kuchipatara kwataienda. Ndombi wakati waneta asi yanga inotakura yakareba. Ndomundaneta gore ndisingatombozoti ndichaita gore ne2 months nditoto pa 9 months ndogona kuberekana pa 10 months. Saka wakapfuura pa 9 months ndokubva waona wasvika mugore ne2 months usati wabereka. Ndisati ndabereka. Ngatipfuurire hedu mberi. Ndobva ndaenda kuchipatara saka ndichienda kusikani taneta nazvo asi mwana wako akurisa ari mudumbu. Ndobva ndaenda kusikani, kusvika kusikani unzi mudumbu hamuna mwana. Alright. Ndodandidzokera kuchipatara kwawakaenda kuchipatara kwenyu, ndadzokera kuchipatara ndonota kuti ndonavo chinovabutsira mapepa. Ndichidzoka wabva kuchipatara ndondazofambawo ndondandizvoni amai muningirikini amai avo kuserukirwa nemurume wako ndiwo wakatora chimwana. Saka nai Dorcas, wakatakura pamuviri pako, toziva kuti kana munhu akatakura pamuviri unonzwa mwana achikika-kika, mwana achitamba-tamba. Iwo wakatakura nhumbu yako iyi yakaita gore 2 months, wainzwa here mwana achitamba mukati memudumbu mako? Mwana aitamba. Uchitonzwawo kuti ndakatakura mwana ndine pamuviri? Asi pakunobereka ndosvikanzi aiwa hamuna mwana? Hamuna mwana. Apa wabva kuchipatara wati wewe wanzi mudumbu hamuna mwana, wakadzoka kumba ukaita sei? Ndakadzoka ndakambogara nokuti hapana zvandingakwanisa kuita. Dumbu ranga richingoripo? Ranga chikangofuta isikudzika. Alright. Rakafuta kudaro chii chakazoitika? Ndikazoonawo pa 2 days dumbu ratoa kutoita chitosera udzimai patoserera kuza chose. Pakutoti tikaoneka utenga wanga watobereka chinhu chacho wanga chiri mudumbu mako? Alright. Ndokubva waita sei mushure mekunge waona kuti dumbu rere hapasisina? Ndopa ndikazofamba. Ndikafamba ndikanoudzwa kuti dumbu rako harina kushayika, harina kutsakatika rega asi
kune amai wakadai ndo wakatora mwana kanofunga kuti kunyepera famba unyaso kunzoti apa ndo pakazohakwa ndo pakanzi inini ndindakatora mwana handisi kuzosiya ende ndikutotora nendafa akabata wana zvazvataurwa kwangu wafamba ndokwazvakazobuda ndozviziva kuti nhumbi yakafamba sei ndobva madzoka makuziva kudaro nemurume wako vamagara henyu muchipfuurira mberi chii chakazonge chakuitika mukati meupenyu hwenyu mukati meupenyu hwedu tikazongwiri ngendo wekunhingirika nekuredhiyo wauyawo tisingatombofungiri ndo patikaya tikakatsanangurira ndakavatsanangurira zviripo ndokuzonditi tinozofamba tichibatsirana mouya kuharare taenda tadzoka saka kuno kwacho tikambva tabvisiwa $20 kuti titaure nachief tapedza kutaura nachief zvikanzi zvoni endai muno mukomana unogona here kubhadhara mari yevaridzi zvikanzi ndinogona zvino pakugona pacho mari kuita sei iri kushayika isi kuwanika saka nemushure momo tatakura nhumbi yemwana uyu ndaendawo kwandikaendawo tonzwa kuti nhumbi makaibereka amai mwana uyu ndo yaimwe nhumbu mushure mongo wambofamba uchida kubatsirwa watakura imwe nhumbu ndatakura imwe nhumbu saka nhumbu kanzi taona amai nhumbu ikai mwana uyu achanetsa mwana hamufe makamubata nemutauro wekuti zvakati namai vayo wakakanganiswa nemurume wenyu ende vari kutotaura kuti hatisi kuzosiya ende afa akabata zvipenyu mumaoko make tichipedza izvo kutora vari kufamba wese akusara asina vana matakura saka matakura pamuviri chii chakazoitika ndatakura ndasununguka mwana wacho ndakatoenda ndikatoitawo 2 months ndiriko kuchipatara nokuti anga ari mudiki pa7 months namerika ndauya kunoko haana kugara saka kuno vanofambawo vandikazofambirawo ndichienda kuti gendimboenda nemwana achimbobatsirwa ndopa ndikaudzwa kuti amai ndaona henyu mukutongogara nemwana asi mwana uyu agara akatowerengerwa kudhara akatobayiwa kudhara amai ndaona mwana haana kupona asi ndaona amai machema kairi katatu vana ava amai ndopakuzohakwa pane mwana akambotora nguva asina kubefura akangoti zii ndikati kudai so mwana pano hapana zvikanzi ndopakuzohakwa nokunzi mwana hatisi kusiya netikutobata ene tikutotora hatisi kumboita zvemafanisi ndakamuudza kudhara ahanzwe izwi riya riri kubuda muna pane umwe munhu zvikanzi zvoni ari kungogara ake muarea umu but afi akambota kana action akanobata mwana kana kuzoona tisangane nemukadzi wake takaona kuti vana vapera taakutobata nevakuru hapana ari kutombobereka kana kudii kana kuita sei saka iniwo ndadzoka nemwana ndichingosvika kumba nemwana ndakabva ikoko asikatombochema singombotekakosora achagone kwakusvika naye kumba kwamama ndikati apa ndandiri ndegawo mwana kusvika mukufa ndazotumira vanhu kuti ende munoti muna baba wake mwana aita sei ashaya ndokuzouya saka mwana uyu paakashayika wakatanga kuonei ndakatanga achibudisa mweya kudhonza mweya kwakaita ndokuvhura maziso kuvhara nekushama muromo nekuvhara haana kuzovhura futi ndokubva ashayika apa atoshayika ndokubva mwana unoti mwana ashayika wakaita sei uchiona kuti mwana uyu atofa futi zvakare ndopa ndikazosimuka ndabva kuviga mwana pane 3 days ndozoenda kwandikaenda ndopa ndikandizoni ndozviripo amai asi mwana akanganiswa amai watora mwana wati ndakakudza iyi kuti vanodya saka nyaya iripo ndakabva ipapo muchitsvaga kuti mutsvaga rubatsiro kuti mudzokere kwamakamboenda kuti mubatsire pane nhau yekuti iwewe uri kuti unosangana nekunzwa vana ava vakashayika vachichema unowanzwa mumiti unongotitsanangura kuti chii chaunongochinzwa ipapo ndichitonzwa kuti vana vari kuchema mukati mearea nzvimbo yatinongogara inotonga ari kushushurudza tanga ari kuberekwa here kana kuti akusudzwa ri maoko kana kumusana ndopa ndikuzoona kuti ndisimuke ndione handivaone aone vana ava zvinomboitika kuhope kana kuti zvinongoitika kana kuti kurota vana vaya kuhope ndinotozoona kuti urota kutonga ndikutoona fiya so vachitochema kwandiri vana ava vachema kwaone toona ngo ndikutowaona so alright Dorcas nyaya yako inyaya inosiririsa inyaya yekuti nyangu vana mai vanoonawo panguva ino hazvizi nyore kuti wabereka vana vako unotarisira kuti mwana wangu ndamubereka ndinomubata asi mwana uyo uzoshayika saka panguva ino tichida kuti tipedze kutaura newe tinoda kuti utaure nemhuri yeZimbabwe
ndosaka tasvika mukati menzvimbo ino, mukati memusha yaunogara, kuti uvatsanangure kuti saka pari zvino upenyu hwako hwakamira sei, uyezve kana une rubatsiro rwauri kudawo kubva kune vateereri panguva ino, ndo mukana uno kuti unogona kutaura navo uchitaura kuti upenyu hwako nemurume wako hwamira sei panguva ino. Ini upenyu hwangu nemurume wangu hapana kumira zvakanaka, because tese tongoritarisirwe kutoti vana vari kupera nekudyiwa pamberi peZimbabwe. Ndakumbira kuti pamberi peZimbabwe wandibatsire, ndave munguva yekuchema paino nguva yepanditori panapa, handina nguva yekufara neyekudyirwa vana nemunhu unotofema achifamba. Saka uchiona vana vako ava vasara 3 ava unenge uchinzwa sei, kuti mashoko achiri kungotaurwa kuti nevada kudyiwa futi nevana ivava? Pamberi pevana vangu ndotorwadziwa kuti kubatikana mwoyo mangu kuti zvino ukapedzesa vana vanja tasara tingori tega tega tisina kana mwana watinotuma kana wani. Saka iwe nemurume wako muri kurarama nei uchida kuti cheuviri chamunogona kubata kuti mudye murarame? Tinongoitawo mabasa emari icho ya, hatina kumwe kwatinomboshanda. Mukurarama nemari icho? Alright. Panguva ino tavauda kutaurawo nemurume waDorcas Yaliso anova iye William Yaliso kuti achitsanangurirewo panhau yekuti chii chakaitika pakuzosvika pakunzi aiwa wakaba zvinhu zvangu, inini chandakuda ndada kudya vana vako. Regai tinzwe zvizere kubva kune murume waDorcas. Mukoma tinokuchingamizai. Aiwa, chokwadi makadi zvenyu. Makadiwo. Pane nhau yataurwa nemudzimai wenyu patataura naye achiti iyo aiwa matangira akaita nyaya ndeyekuti imimiwo makaita ruoko rwegudo kana kuti makazonzi makanoba pamba pamakanoba. Amai ava mushure mekunge maba zvinhu zvavo zvamakaba vakabva vaitawo zvavakaita. Nhasi uno tasvika pakuti vana venyu nemudzimai wenyu vatatu vese vasvika mukufa. Munogona kutsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti zvakanyatsoitika sei pamakazoneba ipapo pamba pari kunzi makanoba ipapo? Hongu ipapo ndinopatsanangudza ndichiti zvechokwadi mhosva iyi ndakaipara, ende mapariro ndakaiparawo nekudhako nekusaziva kuti zvoni ndiri kutopara iyi mhosva ichazoramba ichinditambudza muupenyu hwangu. Nyaya yakaitika ndeyekuti ndakatora matweke vanhu mairi netu marodhurani, ende mushure maizvozvo zvinhu zvavo amai ava wachibva wazvovana. Kuzvovana kwavakaita ndichiona wabva watora zvinhu zvavo wachibva wandiendesa kupolisi. Kupolisi ndichibva ndapuhwa community service. Community service ndichibva ndaitadza mushure mekunge futi kumba ko ndakasiya mhuri yokuti ndichiita community service uko mhuri inenge ichida chikafu chekudya. Ndabva ndadzokera ndega koti ndikati mambo mutongo wamukana pauye handida kuushora, asi ndazotadza kuti ndiite community service zvikanzi nekoti iyo kana watadza kudaro saka tokuita sei, takatakupa community service saka chisevha uri mugare zvinoita here? Aiwa sole kuzvamunenge manditongera mambo. Saka waibva nditongera 4 months. Pa4 months dzandakapedza ndiri kujeri kumba kuno kumukadzi wangu wanga ndakasiya aiwa ane dumbu, then zvanga aiwa ane dumbu ini ndiri kujeri. Ameno mukadzi wangu aintaurirawo kuti mune munhu wanga akatadzira wewe aimuudza kuti nyangwe murume wako asevha ukoko, asi nini mutongo apuhwa nehurumende haala kupuhwa neni. Then zvadaro ndiri chiri kujeri, mukadzi wangu achiuya achindiona ndiri kujeri achindiudza kuti zvina basa tichamirira kubuda kwangu. Kubuda kwandakaita mukadzi we anga achinaro dumbu iri. Ndofunga mwedzi inotarirwa pamutemo kuti mukadzi anofanira kunge achisununguka yakanga yatopfuura kana kuti gore kana kuti netu panguva yacho yanga yave pandakabuda kubva kujeri. Ndichibudawo ndadzoka munzvimbo. Zvechokwadi mukadzi wangu yewe ini ndovanhu ndopata ndipo mazano naye achinetsa chita baba mwana unai dumbi raita sei ranyanya ndakangotakura ragarisa neniwo ndanga ndichitotyawo. Ndopa ndakasanziridzwawo kuitawo tumaricho ndikasvagawo kati $20 tikaenda kwamakoni kuskani. Aenda kwamakoni kuskana zvekutoti mapepa acho ndonawo atori kwakumba yese skani yacho.
aenda kunoongororwa kusikana kwekwe ndobvanzi mako hamuna mwana. Apo dumbu ranga rakafuta kudai zvekutoti kana vanhu vese vaitoti amai havana kana 2 days rakadai. Mushure mangu waenda kusikana paipai sanhasi 2 days dumbu riye rakavhara ngoti wa apa chisina chinhu. Mushure mangu tanga tangofunga dzekuti gatiende kupi kusikani dumbu riye apa chisina chinhu. Pasina chinhu naiwe kutotaura inini padumbu rangu pareruka. Apa musati maenda mberi apa pamakaona dumbu raserera manga matoenda kusikani kana mamusati? Tanga tatoenda kusikani. Ndopa makanzi kusikani mudumbu hamuna chinhu. Hamuna chinhu. Apo kusikani watoenda dumbu rakadai. Alright. Asi pawakadzoka kusikani pangoita ndofunga ndinge 2 days dumbu riye rakavhara ngoti ranyangarika. Ravhara ratonyangarika. Tabva tagara aende mashoko achibuda kuna mai vaye vanga ndakatadzira vaye vachiti aiwa uyu ndakamuudza mukadzi murume wake ari kupi ari kujeri kuti nini ndikuda mari yangu $40. Tagara right. After that dumbure ranyakatika sevanhu tinoshayawo totamburawo tagara ende mai vaye mushure mazvozvo tinowirirana singaite ende nanhasi iri tori tsikanditsike. Baba muri kuti imimi namai vamakabira munowirirana tsikanditsikewo asi ndiye mudzimai mumwe chete ari kuudza mudzimai wenyu kuti inini vana ndichiramba ndichidya, saka tsikanditsikewo yamuri kuita namai ava yakamira sei? Chinzwai munzwe manje tsikanditsike yacho paanozondiitira ipapo kuti zvone inozotanga sei. Apo manje matangira aita ndekuti ininiwo basa randanaitwa muupenyu ndobatawo ifishi ende mabata ndodziita munhu anofarirawo fishi wasingaiti. Saka nyangwe akabudirira mukadzi wangu chokwadi chakadaro ininiwo ndikaonawo fishi ndiri munhu anangaidiwo kana kuti mari kana kuti ende iye ndiye anototanga kana kuti kutondishedza kana kutoita sei. Handigoni kuti ndimigunove ndofungawo kana mubhaibheri chaimo zvakanzi echitema achiite achidzorerwa handiziwo kuti. Saka kana imimi muchitaura muchiti namai ava muri tsikanditsike uyezve vanoda fish, imimi mabasa enyu munogona kubata fish, hamuna here kumbowana mukana nekuti baba vana 3 vese vachingofa mudzimai enyu aratidza kushungurudzika, imimiwo wacho muchishungurudzika kuti pamuviri apa panyangarika tisati tasvika hedu kune vamwe vana vakashayika. Pamunoonana namai ava munotaurawo here kuti amai zvida ndakakanganisa ndiri mwana wenyu ndiregerereiwo nekuti mati muri kutowirana nawo zvida pamwe ivo madzimai ndo asi madzimai zvinotora nguva kuti varegerane, asi mimi namai ava pamunotaura navo vanoti chibhozi muri kutoziva kuti amai ava vari kuita zvinhu chokwadi. Amai ava ende pane sori hei ndofunga nyaya ndangasati ndatoipedza kuti nditsenangure kuti nhumbi iya yakazofamba sei. Hameno nyaya dzacho hatifambedu handitika. Saka nhumbi iya zvadaro manje after 2 days dhumbi riya hapasisina. Ndofungawo vanhu vomunzvimbo munomu zvakavarwadza handiti kusanganisirawo kana kuti masabhuku kana kuti wari munharaunda tikazorekana tashedzerawo vamwe watapuwe nhamwe wakauyawo sekuuya kwamaitako padumbu iroro rakasakatika. Ende zvishuwa pakaita 2 days kadaiwa tichakuita ese tichakufonerai tiwa tashedzwa kuharare tikakwidzwa taxi zvese ndofunga dzenga 3 days tichienda kwakune pressure yakawanda kwanga takubatsirwa kwacho. Ende isusuwo kusvika tazopindawo pakubatsirwawo tichisvikawo zvishuwa ipapo takabva tangoudzwa nemo handitika kuti nyaya mawira ndayakati imimi mukunzi makadai asi sei chiremba pasi zvake akaratidza kushungurudzika nekurwadziwa sechiremba kuti aiwa mwana haakwanisenge achisividzana nemutongo wakadai ende zvinhu zvinoita se zvinorwadza zvinosiririsa. Handizive wakatibatsirawo nepaunogonawo isiwo tikati dambudziko raita se dambudziko rapera right. Tabatsirwa kwekwe tadzoka tagara azimai toita sei tiri muna mumba dambudziko ere ndofunga tikuzi taita sei titabatsirwa azimai ngati baba mwana inini azvide kuti zvino ndirere chiguwa handiti ene ininiwo ndichiri mwana mudiki ndichida kuita sei
kubereka asati wabereka kudaro uyo munhu wandakatadzira we ende munhu anorema gadheni ende anotondishedzawo kana kuti ndibatsira mabasa but ndikasvikawo paari anenge achitoti mwanangu iwewe dai vanga wakandiudza kuti ndiwe wakaita imhosva dai mhosva ine kukasira dai dambudziko ravakawana pekutanga usina kuita se kuramba uchiriona usina kuramba uchiriona ana vatati aiwa no mama inanzi kwenguva nemimi ndipi makazongokasika kundiendesa kupi kupolisi tisati taita se musati mandi abvunza zvakawanda kanzi mwanangu ndinonzwa tsitsi ndinonzwa shemu dai vanga vakakasira kunditaurira ndisina kusvika pandakaita se pandakasvika kana ndichinge ndichivabatsira basa ndo mashoko yavanonditaurira vanotobvuma kuti vakazosvika pakuita izvi zviri kuitika izvi nekuda kwokuti vanga varwadziwo nekubirwawo matoke avo nehuku dzavo dzimwe dzamakavabira dziya saka muchishanda navanonge vachitobvumawo kuti vanototaura vega kana ndichinge ndichitovabatsira basa ivo ndo vanotonge kana wakutotaura vega anoona kuti aiwa mama zvakatopfuura izvozvo hazvinazvo hazvinazvo basa tagara mukadzi atakura futi pamuviri handiti mazvona atakura pamuviri mwana asinonguko mushemushi tikati mwana uyu tamuitawo se tamugamuchirawo zvese mapuri pachena zvese tatenga taita sei 2 months mwana kutongotanga kuita kunge izwi rake pahura pekuti nge rashoshoma ende mwana pese apa pamashure apa ende angatori strong ende anga akatongwara ende anga atori health zvekuti anga akatochenjera kuti unoona mwana uyu akatosvinura asi rimwe rezuva kana mwana afizuka uri usiku ndifunga kuma 88 toita sei baba mwana one mwana uyatende nemwana kana kuti tichage kubatsirwa nemwana kana aiwa manje usiku nokuti kupi iwe chienda kwani amai ake vanogara padhuze muno mumusha ndobva nemwana ndobva adzoka mangwana kanzi mwana anenge achi anani kati anenge anani alright tagara ndobva enda amasikati acho wachibva yambuka nemwana kumhiri wakati adire kumaprofiti okuti mwana aite ashandirwe kuti chii changa chanetsa usiku ndobva aenda kumasowe kwekwe hameno ndo warutaura kuti pakahakwa mweya ndobva wataura kuti wanga uchizviti wakangwara stereki kanombe kako kanga kasiri kuoneka wazvara mwana manje ndazviona mwana hausi kumuita se hausi kumubata kana kugara naye wachidzoka ndofunga ndakazongori kana ndakutotumirwawo mwana pamba apa namai wacho wanga wari kwamai wacho kanzi enda kunodza baba wako kuti mwana we ashaya ende niniwo ende amredi ona ndakatorara ende kana pachida kuitika tsaona unongonzi nyama dzako ngochikoka masikati machena zuva rakadai ndo pandaka kuti watichi ndikatsano nga ndatumirwawo kakadai hanzi mwana ashaya namama wanani hanzi wari wega kosekuru wari kupi asekuru waenda kubasa kugogo waenda kupi gogo kune kuwachadzwa kune basa ndo pandakaenda koko ndikasvikira mukadzi airega zvishuwa ndikati watichiwe ikanzwa ni mwana ashaya unoshuwa ikanzi ndakabva ndagarawo pasi ndakabva ndanetoonazvo kuti ndichiti tione here ndakashaya kuti ndoitawo sei saka izvi daro mwana mudiki anonzi waharare mumba ndakamirirawo iriwo zuva richidoko mwana ndobva anoradzikawo nevakuru machemberewo mune zvakanaka saka nanhasiwo ndo dambudziko richikuendera mberi handichazive kuti ava mai vandakatadzira ava ndo wachiri kuitawo izvo here kana kuti pana vamwe vakutoro advantage yekuda kwekuti ndine vamwe vakambondibudira pachena kuti mhosva yavo vakandiita ikuripwa nemwana kana kuti vamwe wana musikanzwa vakutorowo advantage kuti vangonzi ndiwo right tichiri hedu ipapo mari iyi yaidiwa namai
vavaitaura kuti andipei mari yaiva mari $40. $40. saka chakatadzisa kuti muwane mari $40 chii chaitika nguva yacho? Inini ipapo chaitika ndechekuti ende mari yainditorerawo nguva kuti ndiwane, ende mushure maizvozvo ndanga ndabva kujail 4 months. Pa4 months ndakatosvikirawo pamba mukadzi nemwana zvinhu zvavo zvakatooma. Iwo ndopa vanga vachitotaura vachiti nyangwe adzoka kujail ndikuda chi ndikuda mari yangu. Apa inini ndadzoka kujail vachitowada mari yavo, ininiwo ndopa ndakatohasha kuti inini handigona kuti ndiwapechi mari yavo sezvo mutongo wejail ndaita se ndauripa kare. Iwo wachiti mutongo wejail ndewechi ndewejail, inini ndina vanguchi mutongo. Saka zvakanditora nguva kuti nditsvage mari yavo nekukasika performance dzanga ndagara kuti kunowo imhuriwo newana 4 wawararame. Mudzimai wenyu atsanangura akati panguva ino ava kunzwa mazwi kana kuchema kwevana vaya mumiti. Imimi munombozvinzwawo here kana kuti? Inini ndo matauriro anondiita, asi inini hangu handisati ndakambozvinzwa, asi ndine chokwadi chekuti iye anogona kuzvinzwa zvekuti dzimwe nguva usiku anotombondimusa achiti muri kunzwa here zvandiri kunzwa, ndichiti inini handina zvandiri kunzwa. Pacho anenge anobudera achifamba achiteera kune zvaari kunzwa kana kuti anongotaura makarara enyu? Anongondizunzawo kana kuti ndakarara kuti imi mukurara mukunzwa here zviri kuitika kupi wakunzewo. Alright mukoma, kumhuri yeZimbabwe vanga vakateerera nyaya yenyu, inyaya inosiririsa kwazvo, ende muchiona mudzimai wenyu onai kuti upenyu hwasvika pakumuomera, nekuti amai ava imi muri kuti navo munowirirana uye vanotaura mashoko ekuti dai wakakasika wakataura, asi hapana achaziva chokwadi nekuti vana vasvika pangoramba wachifa. Uyezve pane mashoko ayo ari kutaurwa nemudzimai wenyu achiti mudzimai akazotaura achiti ndakuda kudya nevanofamba nevapenyu ivo vasara vacho vari 3. Imi munoti chiini mashoko iwayo? Inini mashoko aya handizive kuti wakamaudzwa feya naivo vacho here kana kuti wakamanzwiro kumweyawo, asi ininiwo hangu pane iri dambudziko rese iri ririkuitikawo pane nyaya iyi, ininiwo ndinoti hongu inini handini ndakatadza, handiti handirambe, ende mukadzi wangu mutorwa pane nyaya iyi. Wari kurambirei hawo wachitambudza mukadzi wangu kana mhosva yacho isiri kuripika, dai hawo wauraya zvangu inini pane kuuraya vana vacheche wasina hawo kana zvavanoziva mukurarama kwavo, kungofirawo mahara pane inini ndakura zvangu. Ndo zvinoshungurudza kuti mwana wanhu wandigere nayo ikoyo ndiye wanda kutoshungurudza zvekutoti ende ndikutoshaya kuti ndotarisa papi. Muchiona mudzimai wenyu munenge muchinzwa sei? Ndinotonzwa tsitsi zvekutoti ndototi kana iye muvengi wacho wanakatadzira wacho dai akadii zvake kunge akangopfudzani handiti zvakufanana nekutadza kwanakaita, handii ndakasungwa. Saka apa akusungwa ndemumwe, apa akatadza ndemumwe. Ndo nyaya inonzwisa tsitsi kana mukadzi wangu achitaura dzimwe nguva kana pfungwa dzake dzakambata pamashoko yayo kuti anoti inini chii chandakufirawo, chii chandinozivawo. Saka dai ndiri inini zvangu ndakaita se ndafa zvangu, mukadzi wangu ozvara vana vake ende achiri mudiki, ende munhu achikuda kuzvara, ende izvozvi nanhasi achitongoti hazvina basa, nyangwe wanavo wafa zvadaro still ndichitomwira se ndinongobereka inini ndakuchiona vana vari kuita se wari kufa. Ndikuziziva kuti mukadzi uri kuti uchiri mwana mudiki, inini handingarere guva, inini handingaita se iye wacho wandakatadzira wacho. Ndikasangana naye apa anondipa apologize kuti kutoti kana ndindototi aiwa mai wako kutadzira kwandakaita hapasina kana chi hapasina kana dambudziko. Saka ndochandisasaziva manje kuti pane here mumwe munhu ari kutora take advantage nekuti ndemumwe wandakambotadzira here kana kuti handichazivi. Saka imimi munorarama sei pari zvino kuti zvamunobatawo nemaoko enyu muchishanda mukurarama kwenyu nemhuri yenyu? Kuti tiwana chichawiri kutaura chokwadi gore rinore zvinhu zvakaoma,
hatisaziva kuna mamwe matunhu kana kwakanayo mvura kunoku hakuna kana kutombonaya mvura. Ende kana mukatarisa kwamuri kunoku kana minda tumashanga twangu tumbuka twakadai, ende hatisi kutoziva kuti titosvike kuti Joni mvura paichanaya tichange taapapi. Ende ndofunga kuramba kari kutoka kunoku, ende pamwe totokanyangana zvidhina, ende zvidhina zvacho zviuru zvakatopera, ende zviuru zvinenge zvatova kure. Saka panototutwa mvura, ndofunga unotofamba kana kuti 400 meters kuti utonoridza kuchuru uone kukanya zvidhina utengesa. Ende beside izvozvo kana pamuko mamwe mabaso akaitawo kana semaricho, but hawa basa racho sara vari kuenda kuchikoro havana 3 hongu kungozama-zamawo kuti vaende kuchikoro. Maticha acho anotonzwisisawo chikwereti according anotozivawo mararamiro acho atinoitawo. Alright. Mukoma William, panguva ino tichangosiya chinguva chidiki chekuti kumhuri yeZimbabwe zvingadai mungade kutaurawo kwavari zviri pamwoyo wenyu pandambudziko ramasangana naro kana kuti ramuri kusangana naro. Mudzimai wenyu ari kuti ndichiri kuda kubereka, imimi muri kuona kuti akabereka zvakare mwana anogona kufa. Chamungada kutaura zviri pakadzika pamwoyo wenyu panguva ino kumhuri yeZimbabwe, kune vese vakateerera nekuda kwedambudziko iri? Chokwadi hainini kwandiriwo chokwadi mhuri yeZimbabwe ndichipupurawo pachena ndichiti inini kutadza ndini ndakatadza, ende handisi kuzviramba. Ende chinondirwadzawo ndechekuti munhu wandakatadzirawo wacho anondisawo padhuze kutorwadziwawo kuti dai wakandiudza nekukasikawo kuti dai wakabvuma nekukasikawo kuti ndiwe, dai ndanga ndisina kusvika pandakasvika. Asi dambudziko riri kuramba richienderera mberi. Saka ndakuda chikumbiro kwamuri wemhuri yeZimbabwe kuti ininiwo nekutambura kwandinoita mukadzi wangu achida kubereka ende achiri mwana mudiki, kutiwo abatawo vana apo ndopandisisachaziva kuti zvone ndingabatsirikawo sei, sezvo uyu wandakatadzira uyu ari kundichenesa. Kana ndinaye ndichimushandirawo hachataurawo nenyaya yemari, anenge achiita kuti aiwa sori pana zvakaitika. Saka pano ndichaziva kuti ndiye here ari kuramba achikonzeresa kushayika kwevana, kana kuti mumwe ari kutora advantage. Iniwo ndakutoshaya pekutarisa, ende kana pano vanhuwo handisinawo chimiro, ende kana nekutambudziko kwandinako kwatova wese nemvura isina kunaya gore rinori handichatoziva pekutangira. Ndichatopedzera kunge ndakutoita kunge ndichatotiza mukadzi wacho kana kuti kutongozviuraya ndega pache zvangu nekutonyara nekuti ndikutosavisa mwana wavanhu. Hatizosviki hedu pakukurudzira kuti munhu azviuraye. Vanhu vanokanganisa muupenyu sekutaura kwamaita mati hongu muri kubvuma mhosva kuti makakanganisa, asi chamakukumbira ndechekuti dai mawanawo rubatsiro, nekuti chakunetsa panyaya iyi ndechekuti kunyange newacho wamakatadzira ari kuti aiwa dai ndakaziva zvida pamwe iye zvaakatorawo zvakumuremera kuti azvisiye hapana anoziva. Ende pari zvino pamwe zvida pane mumwewo aringa ari muberere anga achinzwa kunetsana ikoku obva atora mukana wekuti aite zvaanogona kuita. Isusu tinongoti kana imimi mabvumawo nyaya yenyu kuti zveshuwa zvinhu izvi ndakakanganisa, aiwa munhu mhosva inouya pamunhu ende munhu anotadza, munhu anoregererwa. Hatikurudzire pfungwa dzekuzosvika pakuda kuzviuraya. Aiwa tidaro rambai makashinga muchiwanawo rubatsiro muchiriritira mhuri yenyu. Zvinozoita here naye mukoma kuti imimi wacho nhasi vana vasarava vosara vasina baba? Hazvingaiti hanti? Chokwadi asi shungu ndozondobata mwoyo kuti mumwe wangu wacho ndikazomutarisawo pamaziso mwoyo mangu nemashoko anozondarirawo dzimwe nguva mashoko anotondibatawo kuti ininiwo zvanguka ndinotoshaya kuti rubatsiro rwacho nekutadza kwacho nekubvuma kwacho kwandakaitira nyakuparira mhosva vacho, ende iye nemashoko anondaurira acho apo dambudziko riri kuramba chiendera mberi ndobva ndapererwa kuti ndotangira papi. Aiwa, tinotenda nenguva yatanga tichitaura nemi. Tinovimba kune vanga vachionawo vanogonawo kana pane rubatsiro rwavanogona kukupai vanogona kuzokubatai panhamba dzenyu dzatichaisawo paskirini. Mukoma William, tinotenda. Aiwa, totenda nerubatsiro rwenyu. Vandinawo pano vanova iwanjadzi yamukoma William, vanhu ava nedambudziko rekuti mudzimai wavo ari kungonyangarika, mimba dziri kunyangarika, vana vachingofa. Tinokuchingamidzai.
Tete tataura nehanja dzenyu tanzwa imimiwo mashoko amukado kutaura pamusoro penhau iyi nekuti hazvidzi nyore zveshuwa kuona mwana wamai vako achipindana nenyatwa dzakadai so zvamukada kutaurawo imimi satete. Alright, haina angu ana mashoko akawanda. Chinondiwadza nje kuti mhino kuti hanzvadzi yangu zvichafamba sei neupenyu hwake hwakurarama maererano nemukadzi wake, magariro ari kuita zvinhu zvinotirwadza mukati meupenyu. Takagara muno munzvimbo ineika tiri vanhu varingotamburawo hatinawo kana chatinacho, hatina kana hama, vabereki vedu vari kumusasa kwakarara, but munhu anoda kutrayawo kuzvarawo mhuri dzake, but zvikuramba nekuda kwehuku dzakatora here hatizive, zvasi zvinhu zvinongorwadzawo mukati meupenyu hwedu. Saka mimi muchiona murora wenyu muronzwa sei zuva nezuva? Zvinhu zvinotongotirwadza tese, because munhu anoda kutongotrayawo kuti nditowo tumhuri twangu, asi zvinhu zvikutongoramba. Akazvara wana wadarika, akazvara wana wadarika, wana 2 wari pasi. Zvinhu zvinotirwadzawo mukati meupenyu hwedu isusu. Saka mutete munoti chiona nyaya dzekubaidzwa kwadzinosvitsa vanhu zvamukado kutaura, because taona kuti nyaya yedu iri kungodzokera pakuti hanzvadzi yenyu yakazenge yabawo huku, pamwe aitsvaga kurarama hatizive, ndianoziva ati nini ndakakanganisa ari kubvuma mhosva yake, asi mimi munoti chiini nhau iyoyo? Nhau ino kutongoti hanzvadzi yangu yakakanganisa kana zvizvi zvokunzi kurarama, ngaasaramba achingotraya kuba. Eso zvinhu zvikutongonetsa munzvimbo ineyi, handiti zvinhu zvikutongonetsa. Dai anga rumwe munhu atraya kuzama kusiyana nazvo zvokubira vanhu izvi, pamwe aikwanisa kubata hake vana vacho. Eso kune $40 yacho yainzi aifanira kubhadhara, haasi kukwanisa kuiwanawo. Saka imimi dzimwe hama dzenyu dziri kupi vamunogona kubatsirana nawo kuti mugofambira nyaya iyi? Aisa hatina kana hama, isu tine hama 2 chete, 1 iri kuEpworth, 1 ari kuRuhwa hanzvadzi yedu hombe. But vanhu vanongoshandawo mapurazi havanawo kana chavainacho, kungotambura tese. Munoti imwe tsvina here yakatimomotera tese, mhuri yese hatizozivo zvedu. Ko baba namai vakashaya? Ndo vamati vari pamusasa? Vakashaya. Alright. Tinotenda tete, aiwa tinoziva kuti haizi nhau inojairika. Ndaona nemurora wenyu muchiratidza kuti munowirirana, muchimuonawo zvikukurwadzaiwo. Chamukada kukumbira semhuri satete, ndimi tete vatori pano kuti mati hamuna hama kumhuri yeZimbabwe kune vakateerera panguva ino? Hatungotiwo mhuri yeZimbabwe kana mukwanisa kutibatsirawo, mungotibatsirawo mulife yedu kurarama katukuita kumatamburiro atukuita, kana muchikwanisa kutibatsirawo mhuri yeZimbabwe mukwanisa kutibatsirawo mulife yedu, posi kutambura hatina kana hama dzatinadzo munomu. Hama dzedu mai vedu vakashaya nababa vedu hama dzedu dziri kuMozambique, but hapana anokwanisa kuenda kuMozambique kwachona nekuda kwekuti hapana wane mari. Saka tingogarawo muno muchingotamburawo takadaro, tingoriwo mombewo dzemashangawo pamwe chete nehanzvadzi yangu. Muno mukombo nomutipo 2 chete tangogara. Vakashaya vanouya kumba, inini ndikashayawo tingouya kumba, hapana watinochemera. Makawanikwa here? Ndakawanikwa zvangu, but mwakuseke kuna itete munakawanikwa? Ndakawanikwa zvangu, but vanhuwo kumufudzawo mombe totutu hapanawo zviripo. Hapanawo, ungotiwo zamawo apo neapo, apo neapo, apo neapo, kamari kehupfu, kamari kesipo, zvatopera. Aiwa, tinotenda nemukana wamatipa kuti taure nemi tete. Aiwa, tatenda mhuri yeZimbabwe. Ndiyo inyaya mhuri yeZimbabwe zviri kuitika izvi. Kana usati wasvika pazviri haungafunga kuti zvinoitika mukati meupenyu hwemunhu. Mudzimai aratidza kuti atambura, anetsekana, ari kungonzwa vana vaye vachingochema. Ndofunga paanenge achida kuita sekuti ronda iri rapora, anoramba achingonzwa mwana wake achichema mukati menzeve dzake. Kune vachadawo kubatsira mhuri iyi, namba ndidzo dziri paskrini idzodzi, munokwanisa kuvabatawo movabatsira kuti dambudziko iri dai ravaperera. Imhuri iri kutambudzika zvikuru kwazvo, vanoti havana hama, havana shamwari. Inini Sasokostina kana kuti Pelagia Mpurwa, pano paSly Media tiri kungoti kana mune nyaya dzamuinadzo kwamuri ikoko dzamunoda kuti tisvike tichitora nhau, nhamba ndidzo dziri paskrini. Uyezve musakanganwe kulaika, kufollowa nekusubscribe. Tiri kutarisirawo 300,000 subscribers by end of this month. Saka ndiri kuti usaregedze kuudzawo shamwari yako nezveSly Media TV. Ndichivhara panguva ino, ndini wenyu Pelagia Mpurwa.